Dinoko kai muri mese Musha kwedu Dinoko kai nemu faro Musha kwedu Kwa maziwa kute trusti Musha kwedu Dinotunga miwa na misha mawere Kwa maziwa tuita zuse Mwende kari mafunga kweza mafunde Kwa maziwa kari mazu Chasi atende Musha kwedu Papa jabulo Ama iti honda Musha kwedu Ye jama wane atangisa mawane Bigi mkuti Bigi mani mkuti Mpostori Mpostori na lota Ilo Eza la mana Eza la Eza la Eza la Mai Murkunyanya Baba wenyu wakafa nditi murume Saka mawane wangani yo zvino Bari kunyanya Ah Imugodavira ndipenyu pataugire Hai pai bari kunyanya Andina Ko kunyanya ndokomene bari kunyanya Ndina hoisha leshuru nama Kwa munora amba chokwadi munacho. Taurai chokwadi mwana dzoke mumusha. Mwana wangu. Eh. Kudzoka. Amuchamudi. Kudzoka mai guru. Ah. Unga dzoka. Ere chitara chokwadi kwaibwa. Izvi tinoona kuti panoda kuti baba vake vakadzipa. Nokuti muitiro wa mai guru vanoramba vose vachidai. Nigata sendi no kakawaza Chura gase kuru wataure Chura gase kuru wataure Maziwa Hai murume wenyu Mufi Ndi arkuneta Makambo wa elitira ire doro Ndinopinda chechi, ndinopinda mazi baba. Ivo vai inda kuchechi. Bodo. Ah, zvino podingu. Pano dadoro apa. Pada kugadzikwa ndo vari kukonzeresa munyonga nyonga. Hansani ndamboribika. Vanoramba asi kuona kwangu. Sekuru vari kuti vakatendeka ini, votendeka ivo. Kureva kuti nyangwe vakagadzikwa. Ini ndi ndofana kugara naka ndona Ah zvekugadzigwa vagadzigwa izvo. Ugadzigwa kuti wadi. Hatina kuya kugarisa nhaka pano. Mune yayo yenyu yamafambiro. Vagadzigwa izvo ngogadzigwa ndo kwadzishi. Dzichirei. Dzichira gara nevi nevaro, varidzi varo. Kuti renyu rokupopira. Nenharo vakarongwa. Nharo dzei. Sekuru vari kuti Mufi unoda kudzoka mumusha. Kana mukaita nharo umwe wenyu uchabaiwa. Uchabaiwa nomufi. Asi mudzimai wemufi nzira dzake hadzina kururama. Ngaafambe zvakanaka. Zvino imi chindai munotenderera nemusha muchiro moronga. Kuti zvino modini mombuya pano mabudisa chinhu chimwe chakati tasa musidero mwana adzoki kumusha mwana adzoki aiwa ko maria iri marije ko sokuru inyo gara ya iri yangu ndondo do buttons kwapo waisa apa se ndongo budisa Kama mapepa mangani Chorai
Iwe tora ngiri, tora itora icho chidombo icho. Chipi? Ichidombo icho ipapo icho. Okay. Ah yenyu ado kwano. Chidombo icho. Todo kwano. I yango. Eh. Ime makango gara ni ndichingotaura, mchingo. Sekuru ini handidi zvemunhu anoda kudero. Zvekuru nichaku dzinga pano. Ah kana sekuru. Haya pakanaka. Haya zvakanaka hai zvina. Imumba makango gara mumu inotenga imumba mumu. Ah si zvadoita zvako zvaita tipe chibegi cha. Ha zvaigochi. Ha. Unana sekuru pane kimwe chikamu chinotevera. Ndizvo muziku. Wakaura. Ai danu. Ah that's right. Ah zvakana. Kuri kwani mune kuno zvedu. Garire zvabu. Nachiyo. Nozvona sei? Kenika. Ika. Ika. Ndo panoti baba. Andicho. Nemavara makuru. Unosi ndisora shura. Ndozoti ha wengoda wengoda. Ida ndiswe wengoda wengoda. Izika. Tomboita wakadirura zvine tester tester zvinona kana. Titwaona manje. Ai ai ai. So, zvizvirikuita. Zvirikuita hazvo asi vakomanaka. Mazuva anode mambodomira zvenyu kumbofamba famba. Kumbofamba chifuti. Aiwa. Nyaya dzakamira. Pane chakamira ma? Takabva kwamunhu ndagwako. Ndakanobakwa ini kuti ndine zvikomba. Indiri chikomba here? Vana njabulo vaendio zvikomba. Ine ndisi zvikomba. Kine ami yose. Shamwari izvozvi vari kundivhima. Vari kutondivhima vari kundivhima. Vose vana bamini vanotasa vaya vana bamini. Dzidzi vana bamini loads. Vari kuuya. Vanganibata. Izvozvi vakatarisa so. Kuti vanga ndibata. Chino sana chovhondoka chamwati kasa kukuona. Ikambomira. Siyana ine zvokugadzira gadzira zvinhu. Yadzidira dipere. Kana ere kopera nyaya yebira. Kenge mwana usina murume. Tetu dongeita zvatinoda masikorondoni. Ah, kwedu takadogadzira kuti hara tichina basa nazvo. Ungwa sa chadzokora sina reverse kai. Aiwa aiwa aiwa. Wakambona nyoka ine reverse here ichibude. Aiwa aiwa. Kana ngogara yangochedza nadzo ngoma soko. Ukaini kya ngono dzidzana dza ina reverse. Kusanda kutitira mawani chamawani. Wadzo anoza kuti ndakarongeka kaka. Ndinga pano unondichengeta here kumba kwako kuya. Wakambona murume ane butsi akadai. Ndio andigari mbutsi kai. Ndinogara pano. Ndakarongeka zvo. Handichando changa kutengera zvinonaka izvi. Saka zvichauya zvakawanda. Kando sia muchanjika here kene zvino. Ah mucho chimusiri. Bona kufana kana munhu kapano. Of charge. Aiwa. Ndikuoma we ari muno mbai. Ndinobapa chama. Eh, switi. Asinjabula kuda hake havana njabula vaya zvongofamba famba ndo zviba chete nachamawani unogona derari ari pano baba pana pandicho apo zvihwisisi zvisikavo zvino zvangu ini saka chandaka plastiremba iyo ichi chazvi chete ndogadzirira musha kuti vamwana vavuye pano saka ini nhaka yangu ichandinetsa ichanditorera nguva. Seri sei kuita zvokuti hakuna vanhu. Diriko. Izvi zvi. Chinguri. Ha, koka gonyorova. Wadi. Kusadziva dhiringi koko. Gama yangotiukirawo. Eh, ndaya ndakavya nawo mwedzi uya.
Doko kuchingira unoziva budget mukadziyo. Muchigabudira munyatso bata zvakanaka naka. Chiko icho chi? Ndio ino isenza iyi. Kubasa kwedu kwatoshanda. Senza. Ah ndaneta mhani. Kovudzi haruda kurukisa marimwe manje, he? Ah, ruda kuti tigadzirise. Nese pa Christmas. I Christmas. Faya. Ah, choda ndoviona chose zvakanaka naka chaiko chaiko chinyatso kubisa. Ndaneta mai mwana. Maneta. Mai we, mai we. Kutovata pamakumbo unongoona kuti hazvingaweti zvazvo sevanhu. Ione waneta unokusakura. Zvokwadi. Ah, zvakandomera ini. Yeah, ready way. Saka kwakadi hako kuno. Kuno kwakanaka. Kwakanakisa. Eh. Ah. Mwana ngandichitongo pesa wo drink. Unombondipa ndimbomwa svitukutuku izvozvo. Kana kuti mwisa. No program. Ndo zvakanaka. No program, no program, no. Jirenga unondipedzera iye. Ndogura padozundidzira kuneta kose ikoko. Ah, muchenjere kuuraya zvese. Ah, mupukuta vone heti yababa zveimire zvakanaka. Zvoga here? Haiwa. Ah, ah. Zvitende pano zvatakaona. Ah. Ndochichaitike. Chichaitike. Mwana makozho kom. Makozho. Ndodoona kuti ngarana yangu ingapera. Hey. Igozho kai. Matsikata wenyu. Chief, ndi ah, ndi anoka gadzira zvigarani roda ndi shit. Ah. Uyai muonezo ita vakaranga. Kumusha kwedu. Uyai muonezo ita kwedu. Kumusha kwedu. Uyai muonezo ita kwedu. Uyai mose. Uyai mose. Dinozimudzira nezvipo zvavo. Kumusha kwedu. Uya uone chasi atende kumusha kwedu papa jabulo amai jihonda kumusha kwedu ye jama wane atangisa mawani ngimu kuti bigimani mukuti mpostori mpostori naloza Kwa mazi wa kwa rima zose. Mwende, kwa rima zose.